Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti gore rino ra2025 igore ramuri kufamba zvakanaka neshoko raMwari zvishuwo zvenyu nezvirongwa zvenyu zvichibudirira muchishandisa shoko raMwari pakurarama kwenyu. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichida kutenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwebhuku reRhapsody rinova ndiro bhuku ratinoshandisa zvakanyanya paminamato ino uye zvakare rinova riro bhuku rinotiunzira shoko raMwari zuva rimwe nerimwe. E, ndinoziva kuti vazhinji venyu muri kuropafadzwa zvikuru upenyu hwenyu huri kuvandudzwa hwangu ini huri kuvandudzwa e, zuva rimwe nerimwe ndinenge ndichishandurwa mafungiro angu nemaonero angu achishandurwa rangarirai kuti mafungiro ako namaonero ako ndiwo anokuitisa kuti uve zvauri kuna vamwe vanongofunga kuti ha ndine dambudziko rakati ngouyai mungondibata musoro mudzinge mweya wacho hongu unogona kunge uri mweya wakaipa unenge wa unenge uchikuitisa zvese izvozvo asi mweya wakaipa haungouyi unokweviwa nemavonero namafungiro ako unokweviwa namashoko aunotaura iwo mashoko aunotaura anobva mumavonero aunoita zvinhu nemafungiro aunoita saka mafungiro namaonero ako akakosha tikagona kushandura mafungiro ako tikagona kushandura mavonero aunoita zvinhu tichashandura matauriro aunoita zvigozokubetsera kuti usangotorana nemweya yakaipa inozokukanganisa saka dzimwe nguva unobatwa musoro uchinamatirwa mweya wetsvina wotsuduruka woenda asi iwe wobuda pazhe wonotanga zvekutaura matauriro aunga uchiita aya anova matauriro anokoka mweya yetsvina mweya iya yodzokazve kwanzi kana mweya wetsvina ukadzingwa mumunhu unoenda unodzivaira uri kunzvimbo yakaoma inopisa musure mechinguva unodzoka kuya kwawakadzingwa wouya wotarira zvino kana ukawana musina chakazosara chikapindamo chichiutsiva kwai unodzokera unotora imwe mweya minomwe yakaipa kudarika iwo youya zvino yaamweya misere youya yogara mumunhu uya kwai munhu uya otozenge upenyu hwake hwachitozonyanya kushata kudarika zvawanga hwakaita asati anamatirwa ndo mashandiro anoita zvinhu zvamwari saka unofanira kuzvingwarira ndosaka uchifanira kukoshesa shoko ramwari kuna vanhu vasingadi kukoshesa shoko ramwari vanofunga kuti haa shoko ramwari tichazoriona papaya kwazvino chimbondiziva izvo kungondibata musoro wangu muchindinamatira ndozvavanenge vachingofunga izvo aewa unganamatirwa ugobatwa musoro ugoudzwa mashoko akawanda wanda asi izvozvo zvingasakusvitsa kure shoko ramwari ndorega rinogona kushandura zvakakwana ndorega rinogona kutwasanudza upenyu hwako nokuti chimwe chezvinhu zvarinoita ndechekushandura mafungiro ako namaonero ako zvichizoita kuti utaure nomazvo utaure mashoko akafanira Uchizopedzisira wakuita zvinhu chaizvo zvaunofanira kuita. Haleluya. Asi regai tipinde muchidzidzo chatinacho nhasi. Kwanzi kuzvarwa kechipiri kunotova kuzvarwa chaiko. Haleluya. Mufudzi Kristu anovhura netsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko cheshanu ndima yegumi nenomwe. Kwai saka kana munhu ava muna Muponesi, yava imwevo mhuka itsva. Zvaakanga ari kare hazvichisipo. Tarisa uone, zvavapo zvose zvava zvitsva. Haleluya. Kwanzi pane mumwe murume akambouya kuna Jesu. Murume uyu ainzi Nikodhimasi. Akanga ari mudzidzisi wevaJudha. Aitoremekedzwa chose, asi ane zvaakanga asinganzwisisi. Tenzi vakamutarisa, vakataura mashoko. Mashoko acho aipokana nezvaakanga akadzidziswa zvose. Tinoaverenga muna Johani yetatu ndima yetatu. Inoti, rega ndikuudze chokwadi. Munhu anofanira kuzvarwa kechipiri. Ndiko kuti avone ushe hwaMwari. Haleluya. Mashoko aya akavhiringa Nikodhimasi uyu. Akabva abvunza Tenzi akati, munhu anozvarwa sei kechipiri? Handiti anenge atokura? Asi Ishe Jesu vakanga vasiri kutaura kuzvarwa kwemuviri wenyama. Vakanga vari kutaura kuzvarwa kwemweya. Saka munhu anotogona kuzvarwa kechipiri. Iri harisi dimikira, chinhu chinotoitika. Munhu uyu anenge ari kutoshandurwa rudzi, achiitwa werudzi rwaMwari pachavo, achiitwa weropa raMwari. Haleluya. Nora, ndo chimwe chezvinhu zvaunofanira kunzwisisa pamusoro peshoko raMwari. Shoko raMwari harisi haangori mashoko chete. Uye katitaura pamusoro pokuponeswa kwomunhu, hatisingotaura pamusoro pokuti wakazongoshanduka maitiro anoita zvinhu zvake, wamunhu kwaye, wapfava. Aiwa, handizvo zvatinenge tichitaura pamusoro pazvo. Kana tichiti munhu waponeswa anenge azvarwa kechipiri. Jesu apa vatotitaridza kuti munhu anogona kutozvarwa kechipiri, uye munhu anofanira kutozvarwa kechipiri. Kuda vanhu vano kuda zvinganetsa vakati wandei kuti vanzwisise kuti munhu anozvarwa kechipiri sei. So kungonetsa kwazvakaita Nikodhimasi kuti munhu anozvarwa kechipiri sei, nokuti paakanzi zvarwa kechipiri wakati, ah, kwani ndatokura. Mashoko iwaya anotaridza chimwe chinhu zvekare chandofanira kuti chatoda kuti unyatsonzwisisa, nokuti vamwe vachiverenga mashoko, nokuti mabhaibheri anoti kuzvarwa patsva, munhu anofanira kuzvarwa patsva. Saka vanoverenga vanongo vazhinji vanoverenga mashoko iwayo nhasi vanongofunga kuti Mwari vaingotaura pamusoro pokushandurwa kwetsika, kwokushandurwa kweunhu chete chete. Asi davidzo yaNikodhimasi inototitaridza kuti Nikodhimasi wakanzwisisa zvaitaurwa naJesu, nokuti paakanzi unofanira kuzvarwa patsva kana kuzvarwa kechipiri, wakaziva kuti Jesu vanga vari kutaura kuti unofanira kuzvarwa kechipiri, unofanira kuzvarwa zvekare. Akati, aiwazve, ini ndakatozvarwa kare, ndatova murume mukuru, ndinopinda sei mudumbu ramai vangu kuti ndizvarwe kechipiri? Nokuti kana ndanyatsonzwisisa zvamataura, mati ndinofanira kuzvarwa kechipiri. Jesu havana kuzodavira kuna Nikodhimasi vachiti, aiwa, handisi kureva kuti zvarwa kechipiri. Havana kudaro. Vakaramba vakamira pamashoko avo vachiti, hongu, unofanira kuzvarwa kechipiri. Asi ndokubva votanga kutsanangura. Vane mashoko avakangotaura mashoma shoma anotitaridza zvavakanga vari kureva pavakanga vari kutaura naNikodhimasi ava. Vakati nyama inozvara nyama, mweya unozvara mweya. Kureva kuti vakasiyanisa zvinhu zviviri apa, zvenyama nemweya. Zvino munhu mweya paakazvarwa kekutanga, paunozvarwa kekutanga paya, hongu unouya uri chisvava, unouya uri une kamutumbi kaunako, asi chanyatsozvarwa ipapo hausi mutumbi watakatarisa, chanyatsozvarwa mweya. Ndosaka tichizoti kana mweya uyu ukange wabuda mumutumbi muya, tinoti munhu uya haachisipo. Vanochema vobva votanga kuchema, Munochemeiko? Mwana uya wanga azvarwa haachisipo, chimutumbi chichiripo, asi vari kuti mwana haachisipo. Kureva kuti saka mwana wanga azvarwa uyu wamakapemberera uyu ndoupi? Mweya. Saka kunyangwe pakuzvarwa kwekutanga uchizvarwa namai vako, chatiri kuti chazvarwa mweya. Saka pakuzvarwa kechipiri ndo zvimwe chete izvozvo, chiri kuzvarwazve mweya. Asi kuti pakuzvarwa kechipiri mweya uyu uri kuunzwa uyu uri kuwana mutumbi watovapo. Saka hapana mai vanonzi vatakure nhumbu pakuzvarwa kechipiri, nokuti mutumbi watovapo. Saka chinongoitwa naMwari kungoisa mumutumbi iwoyo mumwe mweya mutsva wemunhu. Kana patoiswa mweya mutsva wemunhu wanga usipo panyika pano, patozvarwazve munhu. Hareruya, hareruya. Saka harisi dimikira kana chitaura pamusoro pekuzvarwa kechipiri. Ndizvo chaizvo chaizvo zviri kutoitika, ndizvo chaizvo chaizvo zvinenge zvatoitika izvozvo. Kwai kudai iwe wakazvarwa kechipiri, apa wakanga usiri kungoitwa munamati, wakanga uri kutoshandurwa rudzi, uchiitwa munhu weropa raMwari. Mweya wako wakatoshandurwa musi uyu, wakabviswa munzvimbo ino, wakabviswa munzvimbo inofa zvinhu, ukaiswa munzvimbo isingafi zvinhu. Izvi ndizvo zvatinoona muna Johani yeshanu ndima 24 inoti, regai ndikuudzei chokwadi, kana munhu akanzwa shoko rangu akagamuchira wakandituma, munhu wakadai ane upenyu husingaperi, haasi kuzomiswa mberi kwedare, anenge abuda murufu, anenge ava muupenyu. Hareruya. Saka ndo zvinhu zvinotoitika izvozvo, zvokuti munhu anotozvarwa kechipiri. Munhu paanozvarwa ipapo anenge ari kutoshandurwa rudzi, anenge achitoshandurwa ropa, achiva munhu weropa raMwari. Saka iwe wakazvarwa kechipiri, shoko raMwari ndiro rakakuzvara apa. Mweya Mutsvene ndivo vakaita kuti uzvarwe kudai. Izvi ndizvo zvatinoona muna Johani 3 ndima 5 kusvika 7 inoti, nyama inozvara nyama, mweya unozvara mweya. Unofanira kuzvarwa patsva. Iyi haisi nyaya yekutamba nayo. Tsamba yaPita yekutanga chitsauko chekutanga ndima 23 inoti, nokuti makazvarwa patsva kechipiri, musingazvarwi nembeu inoora asi isingaori, inova shoko raMwari benyu rinogara nekusingaperi. Johani yekutanga ndima 12 kusvika 13 inotivo, asi kune vamwe vakarigamuchira, vakagamuchira zita rake, vanhu ava vakabva vapiwa simba nemvumo yekuti vave vanakomana vaMwari. Vanhu ava vakabva vazvarwa kechipiri, kwete neropa kana nekuda kwenyama kana nekuronga kwemurume, asi vakazvarwa naMwari pachavo. Izvi ndizvo zvinoreva kuzvarwa kechipiri. Unenge uri kutozvarwa naMwari pachavo. Ndosaka tichitaura chiti kana munhu achinge azvarwa kechipiri, wava munhu werudzi rwaMwari, wava munhu weropa raMwari, wava mumwari. Haachisiri mazvimbakupa, haachisiri moyo ndizvo, haachisiri wedzinza riya repanyika raakambozvarwa kekutanga ari mariri, wava wedzinza raMwari. Ndosaka usingarambi kufanira kuramba wakabatirira pakuti ini ndiri moyo ndizvo, ini ndiri mazvimbakupa, ini ndiri bvumavaranda, ini ndiri zvaka. Haufaniri kuramba uchibatirira saizvozvo. Ndokuzvigokera minyama yemadzinza kwaunenge uri kutoita ikoko. Wakabviswa mudzinza iri, hazvisi zvedimikira, ndo chokwadi. Baba vako vakunzi Mwari. Mwari havairi moyo, Mwari havairi shoko, Mwari havairi dziva, havairi zvese izvozvo. Saka chirega kuramba uchiti ini ndiri wedziva, ini ndiri bvumavaranda, ini ndiri muira moyo, ini ndiri dhewa, ini ndiri. Chirega kuramba uchidaro. Minyama yekwadhewa inozokuramba ichingokuteerera. Mweya yetsvina Yokwabvuma varanda inogona inozopedzisira ichiramba ichingokuteerera. Haleluya. Washanduka rudzi, washanduka ropa, wava mumwari. Chizivai, guta naizvozvo. Haleluya. Nokuti vamwe vanofunga kuti havana kunyatso, havana chimiro kana vakasadanwa nechidawo chavo. Vanonzwa sokuti vasvorwa, vamhurwa, vaonekwa savanhu vasipo. Usangoda kutsvaka kukwana kwana nemitupo iyi. Haleluya. Zikamwa somumwari. Vanoda kukuuchira vaudze kuti vati tigamuchire vamwari, ngavadaro. Haleluya. Nokuti ndo zvawava. Wava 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 munhu werudzi rwevamwari. Haleluya. Haleluya. Saka ngaiti kwai wakapiwa mvumo yekuva mwanakomana waMwari. Vakapiwa mvumo yekuva vanakomana vaMwari vanhu vakagamuchira Jesu. Vava vana vaMwari, vakazvarwa naMwari pachavo. Kwai izvi ndizvo zvinoreva kuzvarwa kechipiri. Unenge uri kutozvarwa naMwari pachavo. Uchitobva washanduka rudzi. Mweya wako uchiva werudzi rwavo, uchiva weropa ravo. Saka unenge usisiri werudzi rwevanhu vasina kuponeswa. Uchiri panyika pano hako, asi wafanana naJesu pazvose. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yaJohani yekutanga chisako chechina ndima ye17. Haleluya. Saka kana tichiti washanduka ropa saizvozvo, hatisi kureva nhema, hatisi kutamba namashoko, hatisi kutaura madimikira. Uye zvatambotaura zviya kuti shoko raMwari rinokushandura mafungiro namaonero, ndo zvarinoita izvi. Imbofunga kuti waakunzwisisa kuti hauchisiri munhu, hauchisiri mazvimbakupa, hauchisiri bvuma varanda, hauchisiri dhewa. Wasiyana navanhu venyika ino. Imbofunga izvozvo zvichipinda musoro mako, uchiva munhu wakagutsikana kuti ndakashanduka rudzi pachokwadi, ndaamunhu werudzi rwaMwari. Mafungiro ako anoshanduka, maonero ako anoshanduka. Unotanga kuzozvibvunza kuti saka chirwere chinopinda sei pandiri? Ukaona zvinhu zvinoita sekuti ndo minyama yokwabvuma varanda zvichiuya pauri, waane simba rokuzviramba, nokuti washanduka maonero ako. Zvakafanana nezvaiita Jesu. Jesu vanga vakasiyana navanhu venguva yavo, nyangwe nevenguva ino, nemhaka yemafungiro avo. Nokuti Jesu vaiti vachitaura nevaJudha, voti imi makabva pano panyika, ini ndakabva kudenga. Vaizviona semunhu wakabva kudenga, munhu wakazvarwa navamwe mai, asi waizviona semunhu akabva kudenga. Ndo maonero avakanga vava kuzviita. Chimbofungai kuti munhu wakadaro anofunga zvakadii, anofunga sei. Pane imwe nguva vakanga vachitaura nevanhu vachiparidza, zvikanzi idyai muviri wangu, nyama yangu kudya chaiko chaiko, inwai ropa rangu, ropa rangu kunwa kunonaka. Munhu ari kutaura navanhu achivaudza kuti inwai ropa rangu. Washanduka mafungiro ake, washanduka maonero aanoita, haachafungisa vanhu vese vese. Ndosaka vanga vakasiyana navamwe vanhu vese, ndosaka vaita zvinhu zvinoshamisa. Iwewe washandukawo rudzi. Kana munhu ava muna Muponesi Jesu, yava imwewo mhuka itsva. Zvakare hapachisina, zvose zvava zvitsva. Ndo maonero aunofanira kuzviita, ndo mafungiro aunofanira kuita iwayo. Wogara uchizvitaurira izvozvo, musoro wose wezuva uchitaura izvozvo, mazuva maviri, svondo, mwedzi, gore, uchingofunga saizvozvo. Unopedzisira wava chimwe chinhu. Mweya yetsvina inopedzisira isagoni kutambira pedo newe. Ndosaka shoko raMwari rakakosha. Haleluya. Dati unamate munamato uyu mashure mangu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Ndakashanduka rudzi, ndava mumwari, ndava weropa raMuponesi, ndakazvarwa neshoko raMwari. Shoko iri rinogara nekusingaperi. Ndasiyana nevanhu venyika ino, ndava chisikwa chitsva. Ndakazvarwa neshoko raMwari, ndakazvarwa namweya venyu, ndava kurarama upenyu hwevamwari, ndava kurarama mukururama. Ndinokurira zvinhu zvenyika ino muzita raJesu. Haleluya. Tingonamata tichitenda Mwari, tichikunyengeterera. O mazilia straka brodera malizonte mashaki bronda gilastremeko brada libria straki bagora bayasa granstali straka brodera. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai, ndinokutendai neshoko renyu rinoshandura maonero edu namafungiro edu, richitiita kuti tigone kurarama upenyu hwevamwari, tichigona kurarama tichikurira zvinhu zvenyika ino nekukurira zvinhu zvose zvatinosangana nazvo. Nokutendai, ndoda kumwe nomumwe wandiri kunamata naye, ndonamata kuti shoko iri rishandure mafungiro avo namaonero avo, rishandure upenyu hwavo zvachose. Munyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka, ndinomira saJesu ndichirayira zvirwere zviri kuvatambudza zviri muviri yavo zvibve. Ndinozvirayira kuti zviende, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo, kuporeswa kwemakumbo avo, kwemaoko avo, kwemisana yavo, kwemisoro yavo. Nhuta iri kuvatambudza ndinoirayira kuti ibve iko zvino. Haleluya. Baba, ndinokutendai pambiri kwamuri. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Toda kuti tiwane nguva yekumborumbidza Mwari, tichimbira Mwari, tozonamata nevasati vazvarwa kechipiri tisati tavhara. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichingodzidza shoko raMwari saizvozvi, tichinamata pamwe chete, tichishandura mafungiro edu namaonero edu. Mwari vakuropafadzei. Amen. Ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Kukufadzai, ndinoraramira imi chete. Ndakasikwa kukufadzai, makandiumba, makandiumba mudumbu ramai vangu, mweya nemuviri wangu, mweya nemuviri wangu zvakabva zvakabva kwamuri. kwamuri. Ikudzo huru, Ikudzo huru, kudanwa nezita kudanwa nezita renyu. renyu. Makandiita Ishe, Makandiita weropa renyu. weropa renyu. Ndinotenda Ishe wangu, Ndinotenda Ishe, munondikoshesa. munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, munondirangarira. munondirangarira. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, munondikoshesa. munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa, Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira imi chete. ndinoraramira kukufadzai. Ini ndakasikwa, Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, nemufananidzo, ndinoraramira kukufadzai. Ndimi mavambo wangu, Ndimi mavambo wangu, muneni nhasi. Nokusingaperi. Ndimi mavambo wangu, ndimi mavambo wangu. Muneni nhasi nokusingaperi. Nokusingaperi. Ndimi mavambo wangu. Muneni nhasi nokusingaperi. Nokusingaperi. Ndimi mavambo wangu. Muneni nhasi nokusingaperi. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa, ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira kukufadzai. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror@gmail.com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.